vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: nyanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nashe ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kurarama ndiri munomu munyika yevatorwa ende ndigere musame location nemuroora wangu. Saka mukunogarisana umu pane zvakawanda zvinozoitika. Saka muroora wedu uyu dambudziko rakazoitika paari ndere kudai so: iye akati aunzwa kunoku nehanzvadzi yangu ndokubva achizowanawo basa rakanaka. Yainge ava kushanda pane imwe restaurant ende parestaurant ipapo mukoma vanoti kupiwa mari yakawanda then nekupiwawo matip akati wandei, because parestaurant pekuti a lot of people that are rich they love to hang out at that restaurant. Saka iye manje akabva achizotanga kuvhairira hanzvadzi yangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvainge zvotirwadza as a family, and I think kuti hanzvadzi yangu ichizonosvika pakunofa it was because of my stresses. And mufunge zvenyu muroora uyu ainge asina kana nguva kubva zvaainge akanzi ange achiuyawo kuno kuSouth Africa kuzoshanda. Pose apo aingouya kuzongoona murume then obva azodzokera zvake kumusha. But 2 years ago then hanzvadzi ndopa yakabva yazoti yainge yataurirana nemurungu wacho akabva ati kwainge kuine imwe friend yacho yainge ichida munhu wekushanda kurestaurant, and we were even against that idea. Tikabva tati munhu uyu sezvo muri vanhu vekuti dzimwe nguva mukanetsana hama dzake dzinobva dzazopindira panyaya dzacho, zvinotinetsei dai iwewe munhu uyu waita kuti asashanda, because kana akagara ashanda munokwanisa kuzonetsana mumba. Then iye akabva ati zvinondoita sei, let me just take care, because ipapo vainge vatovawo nenguva vasinganetsani vasingaiti sei. At that time ainge achangobvawo mukurumura kamwana kake. Saka takabva tangoti the choice is yours. Ndokubva achizotora mukadzi ndokubva achizouya akazogara kuno permanently. Akabva atanga kushanda mazuva ekutanga takatoti I think kuti he had made the best decision, because kana kuronga vainge vava kutoronga. Hanzvadzi yangu ichitoya kwandiri ichitonditi sisi ipapa tiri kutoronga kutoti by the end of the year tiri kufanira kuti tinge tichitenga motikari. Vakabva vazounganidza mari iya yavainge vachiti vainge vachida kutenga motikari. Saka uyu akabva achizonoudza hanzvadzi dzake kumusha kuti mukwasha wenyu ari kuda kutenga motikari, tatova negore tichiunganidza mari kuti tinge tichitenga motikari. Saka vaya vakabva vazoti kwaari iwe wakapusa, ungaswera uchiunganidza mari nemurume kuti ange achizotenga motikari, iwewe zvinokupei dai watanga wadevelopa pamusha pevabereki vako. Saka vakabva vazonetsana, because at that time takanzwa kuti mari yavainge vainayo it was somewhere around 55,000 yavainge vakaunganidza gore rose. Saka hanzvadzi yangu ndopa yakabva yazondifonera ikabva yati kuno kusisi maprograms angu ose atopinda musango. Ndikabva ndati kuneiko mwana wamai? Akabva ati munokwanisa kusvika kuno here, but it was too late. It was somewhere kuma 12 vanhu pavainge vari busy vachinetsana. Ndikabva ndati ndichatouya komangwana. Vakaita usiku hwose vachinetsana, uye achiti ndoda mari yangu. Saka mukomana wacho vakabva vazongoramba vachinetsana paya. Then mangwana ini handina kutoenda kubasa, naivowo havana kukwanisa kuenda kubasa, vanhu vachingonetsana chete. Ndokubva tazoti semhuri aiwa hapana problem. Saka chigovanayi mari. Tikabva tabvunza kuti saka pamari yainge iripo vainge vachifanira kuti vange vachigoverana mari. Uyu akabva ati inini ndinongoda mari yangu. Saka yake yainge yakakwana. Mari yake iye ainge achiti yainge iri 40,000. Then murume ainge achiti aiwa haingaiti 40,000 because iwewe neni remember kuti we are partners. Saka kana tafunga kugoverana mari tinogoverana nepakati. Nyaya yacho yakabva yazopindirwa naamai vacho vachipopota vachiti mwana wangu kana musingadi kumupa mari yake garai maregedza, but zivai kuti ingozi iyoyo. Kana kufamba ndinofamba, hamungarobhi mwana wangu nenzira dzakadaro. But takabva tazama kuvaonesa kuti no, iye mwana wavo the reason as to why ainge achiti yake yainge iri 40,000 it was because she was no longer counting the expenses. Pose apa hanzvadzi yangu ainge achiti tainge takangotaurirana kuti inini we just use my money, then yake inenge ichingonosara muaccount yakakwana kudaro mari yake yose yepay. Yet my brother was the one who was handling all of the bills. Saka takanetsana mukomana tikanetsana kudzamara. Hanzvadzi yangu yazoramwa ikabva yati it is fine. Hanzvadzi yangu akazongosara ne 10,000 gore rose. Ndo zvinhu zvokuti zvakazonyanyisa kumustressa.
aigara achindifonera kana kundisira matext messages achinditi sisi ndiri kunzwa muviri wangu uchipisa, I don't think I'm still okay. Saka akabva achizoenda zvake kumusha. Akati aenda kumusha kuya mukoma ndokubva atanga kurwara. Akarwara mukoma nacho because aigara achingodikitira, so even pasi petsoka dzake apa amai pavakandifonera vainge vachiti pari kutobuda mvura. Ndokubva azoendeswa kuchipatara. Akava anzi ainge aine high blood pressure. Tainge tongotumidzirawo mari but things were never the same. From there on muroora kuti tinge tichimuti muroora enda unopepa murume wako, but muroora aiti kwete handikwanisi because hapana pandikambosiya basa. Akasvika pakuburitsa mashoko ekuti iko zvino zvimunonditi siya basa unge uchimboenda kunopepa murume, kana kuri kunzi murume wacho akafa then ndinozoita sei because basa ndinenge ndisisina basa, because basa rangu rinenge ratopera. Kana akafa ko vana ava vanozosara vachichengetwa nani? Mukomana achimashoko ekuti akatirwadza tikabva tati anyway it is fine. Saka takazongonzwawo zvinzi muroora ainge ava nechikomba, but ndainge ndisina kumbogara hangu ndakadhumana nacho, but ndakazodhumana nacho mushure mekunge hanzvadzi yangu yazoshayika ndikabva ndatovaona vari vaviri ndokubva tangosiyana naye. Saka zvose izvo zvaakaita mukoma zvakabva zvazokonzeresa kuti isusu sehama takabva tanzwa imwe pain yekuti akatirwadzisa to the last level. Akatora kamari kake ndokubva aenda akabva anovakisira amai vake musha, akaita sei kakabva kapera akadzoka. Musikana ainge oenjoya life, kana kucheka murume ainge ava kusambocheka. Aitotiwo pano nepapo kana akakumbirwawo mari naamai vangu kuti ko vana ndopaaibva azongoendawo vangonotumidzirawo ka50 US. Aiwa ainge ava kuzviona sekunge chibhebhi chaicho, kana mulocation tainge tava kungonzwa kuti ainge ava kungodanana nevarume, nyangwe varume vevanhu, but tainge tisati tava neproof. Then hanzvadzi yangu yakazoti yashayika, tikabva tati makoti tiri kuenda kumusha. Iye akabva ati it is okay, tofanira kuti tinge tichienda tose. Mukomana wacho even though ainge achichema, but ndaiti kana ndakamutarisa ndaitoona muroyi ainge akandiroyera hanzvadzi yangu. Takati tasvika kumusha kuya ndaisatozivawo kutoti amai vangu nana sekuru vainge vakatorongera muroora uyu bhomba, but chavakangondikumbira ndechekuti vakati iwe unokwanisa here kutiwanira ingava iri hembe yake muroora uyu. So pandakaenda kumba kwake tava kugadzirira, because that night ndakaenda ndikanorara kumba kwake, ndo pandakabva ndazomubira imwe t-shirt, but t-shirt iyi yainge itori t-shirt yekuchechi ainge akatenga kuchechi kwavo. Ndo yandakabva ndamubira, ndakangoiona iri muwashing basket yainge yakatosviba. Akati akarara paya ndokubva ndamuka ndokubva ndaba t-shirt yaya ndikabva ndaipeta ndikabva ndaiisa muhandbag mangu. Mangwana acho makuseni, sezvo tainge tichida kuti tinge tichingoungana pa one place, then mamwe macousins angu akazouya, then tikabva tazomirira vamwe bhudhi vakazodarika vachititora nemotikari yavo. Ndisu uyo tikabva tazoenda kumusha. Mukoma takasvika kumusha, tikati tasvika kumusha kuya, chandakangoita ndechekuti ndakaenda ndikabva ndada kunopa mama vakabva vati inazvete kuti unge uchindipa t-shirt because maziso evanhu vose anenge ari pandiri, chipa sekuru vako. Ndokubva ndazoenda ndikaenda ndikanopa sekuru hanzvadzi yaamai t-shirt iyaya. Saka sekuru vakabva vatopinda motikari yavo, hamene kuti vakaenda kupi. Sonzi tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunotora chitunha chehanzvadzi yangu kuHarare. Inini ndakabva ndanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiendawo, but iye manje akabva anzi aifanira kuti ange achisara nekuda kwekuti by the time murume wake paakazonofa ainge akaramba kumupepa. But takazoti tasvika kuHarare manje tava kumuchwari, ndo pandakabva ndazonzwisisa kuti the reason as to why vainge vakaita kuti ange achisara, it was because painge paine mhiko dzainge dzichida kuti dzinge dzichizoitwa, saka zvaisaita kuti dzinge dzichizoitwa iye aripo. Saka t-shirt iya ndakabva ndazoiona yange yakabatwa nasekuru. Ivo sekuru zvavo vakabva vazopa vamwe bhudhi ndo vakabva vachizopinda mumochari muya, sezvo ainge asati apfekedzewa. Isusu takanzi zvainge zvisingaiti kuti tinge tichipinda. Before that takazotopinda mushure mekunge atoiswa mucoffin ndokubva tapinda muya, but t-shirt yacho ndakatoiona mukomanashi ainge akatobatiswa t-shirt yaamaiguru ava. Saka ndo mhiko idzodzo dzatakaita. Takazoti tadzoka kunoku, then amaiguru ava vakabva vazoya kwandiri vakabva vati vateeteka ndine dzimwe hope dzandiri kugara ndichingorota. Ndikati ko muri kurotei? Vakabva vati ndiri kugara ndichingorota murume wangu, uye zvekare I think kuti ndakatombomuona. Ndikati what do you mean when you say kuti makambomuona? Vakabva vati ndakatomboona chipoko chake. Ndikabva ndati I think kuti
maybe inyaya yekuti imimi makaramba kuenda kunopepa murume paainge achirwara, saka zvinoda kuti munge muchimbofamba. Saka tinongonzwa nembiri kuti havachabvi mun'anga dzemuno muSouth Africa uye zvekare nemumaprofita vachizama kuti vange vachidzinga mweya wechipoko. Saka kumushawo amai vangu vanogara vachindiudza kuti hanzi kana vakangowana mukana vanoenda paguva rehanzvadzi yangu vachinopopota vachiti, iwewe muka iwe, handiti wanga wakaroora, muka, munhu uyu akakubira mari yako, dzokera kwaari. So mukomanashe, izvi ndo zvatakaita. Tainge tisingadi kuita zvatakaita izvi, but dzimwe nguva vanhukadzi kana vakaitwa upgraded nevarume vavo vanozongoita kamwe kakushaina, so kuburikidza nekuzopfurirwa nehama dzavo. Ndokusaka takazongoti uyu anofanira kuti ange achitevererwa nemhepo yemurume wake for the rest of her life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Tell me what you think, vedare, in the comment section. Zvavakaita izvi zviri right here, considering the fact yekuti mushure mekunge atsvakirwa basa, muroora akabva atanga kuita zvaanoda, ava kuteerera amai vake vagounganidza mari gore rose, then gore rapera paya akabva ati nini ndikuda mari yangu yakakwana, but haana kuzofungirawo murume wake kuti murume anzi ndiye aiti pakanzi pari kuda kutumidzirwa mari kumusha, whether kuna amai vemurume kana kuna amai vemukadzi, murume yake mari ndo yaishanda, but at the end of the day mukadzi nehama dzake vaingoti yedu mari tikuida yakakwana. Saka hanzi ndokusaka takazoti uyu paakafa nehigh blood pressure, ndokubva tazoti ange achivigwa akabata t-shirt yemukadzi wake. Zvavakaita zviri right here kana kuti zviri wrong? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu we. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo ndiinayo. Confession yangu mukomanashe yakamira sekudai, so inini handisi kutoziva kuti ndichazvifambisa sei. Zvaizvezvi mukoma, ndine pamuviri apa pane 2 months apa. Murume akaenda kuPoland. Ndambozama kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi, but iri kuramba. Ndakatomboenda kune vamwe madzibaba, zvakaitika kuti ndinge ndichizoenda kumba kwavo madzibaba ava takangosangana mutown, saka ndainge ndakatogara mukombe ndichimirira kuti kombe inge ichizara. Saka madzibaba ava vakabva vauya padhuze nepahwindo pandainge ndigere, vakabva vati, madzimai, ndoda kuti munge muchitora mafone numbers angu. Saka ndakabva ndatovakanda rafu ndichifungidzira kuti maybe vainge vachida kundinyenga. Vakabva vati kwete, ndasiyana nevarume avo vaviri vamunodanana navo, ini handisi kuda kukunyengai kana kuita zvichihure nemi. Mukoma ndakabva ndavhunduka because ndakati murume uyu azviudzwa naniko zvekuti inini ndine zvikomba zviviri. Vakabva vati kana mukada kubvisa chipenyu icho chiri mudumbu menyu, imiwo muri kuzofa. Ndokubva ndazobvuma paya ndikabva ndatora mafone numbers avo. Saka ndiyo situation iripo. Hama dzangu, ininiwo ndiri pakutsvaka mari. Ndikuti kana ndikakwanisa kuwana mari ndoenda zvangu straight kuna nachiremba, ndoita kunyangwe ndikaitwa operation, ndobviswa zvangu nhumbu iyi. Murume akaenda kuPoland ari kushanda. Kunoku ndine pamuviri, nhumbu iyi ine 2 months. Mwana uyu handisi kuda kuti ange achizozvarwa. Kana kuri kunzi zvikazonzi zvaita murume akanditi chiuya kuno, pane paangazobvuma here kuti ndinge ndichimuteverako kuchando ikoko nenhumbu? Saka ndikutsvakawo vanhu, ma-well wishers, vanenge vachida kundibatsira vandipewo mari ndikwanise kuenda kunoitwa operation. Patori nevamwe doctor avo vandakabvunza vakanditi yes of course vanokwanisa kundibatsira, but pari kudiwa mari. Pari kudiwa mari iyo inokwana kuita $270, then admin fee pari kudiwa $35. Muri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsira, uye zvekare kana kuine maorganization ndiri kukumbirawo kuti munge muchindinyorerawo mucomment section maorganization awo ekuti anobatsira vanhukadzi vanenge vachida kubvisa pamuviri. Ini mwana uyu handisi kumuda, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana kuine vanokwanisa kundibatsira nemari iyo iri kudiwa ndikwanise kunobvisisa nhumbu iyi, because handisi kuida. Hanzi nhumbu iyi handisi kuida, but ndakanzi kana ndikazama kuibvisa ndinofa. Saka ivo vava kuda kuzama kuti vange vachiibvisa nhumbu iyi through an operation, not zvekushandisa mishonga. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndinoda kureurura kuti mukunoromba kwangu ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichirara nemukadzi anenge achirwara nenjere. Zvakanditorera nguva mukoma from the moment pandakatanga kutsvaka mukadzi ainge achirwara nepfungwa, hongu mapenzi akawanda, but ndakanzi uyo wacho wandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonosika naye bonde ndaifanira kuti pandinomuona hana yangu yobva yarova. Mukoma, I traveled around our country ndichingodriver chete. Ndakamborarama upenyu hwekuti ndaingogara mumaguest house ndichiti pano ndagara. So zvandaita ndaiti let's say kana ndikasvika mumasvingo ndaibva ndaenda ndobva ndatanga kugara zvangu kuguest house kuya. Sometimes ndaitobhuka for a week, then package yacho inenge iri much cheaper. Ndaizoti makuseni oga oga ndaimuka ndobva ndapinda mutown, ndobva ndatanga kutenderera ndopaka motikari yangu somewhere else, ndotanga kufamba zvino netsoka ndichingotsvaka benzi rechikadzi. Ndainge ndakanzi kana ndikariona benzi iroro hana yangu yainge ichifanira kuti inge ichizorova. Ndakatenderera mukoma kusvika kuna naBulawayo kwese uko vana Mutare, but ndainge ndichimaona mapenzi, but ndaishaya benzi rekuti kana ndariona hana yangu yaibva yazorova. Ndakazoti ndadzoka zvangu ndainge ndava kutogadzirira kuti ndinge ndichidzokera kuMozambique, because ndainge ndakanzi kana zvikaramba ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera zvekare kuMozambique zvinhu zvacho zvisati zvapanduka. So ndakati ndigere zvangu kumba kwangu kuMount Pleasant. Ndikabva ndangonzwa mweya wangu uchingonditi chimboenda umbonotsvaka mbambaira kuMbare. Ndakabva ndabuda paya pamba. Kana mudzimai wangu ainge asingatombozvizivi kuti ndainge ndichida kuenda kupi, akatomboda kuti ange achienda neni, but ipapo mukoma ndakanetsana naye akabva ati it means kuti muri kuenda kunoona magirlfriend. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ange achindifungidzira kuti ndikuenda kunoona magirlfriends, but ndiine mhiko dzangu dzandinenge ndichienda kunozadzikisa. Zvadaro mukoma ndakadriver ndokubva ndaenda kuMbare. Ndakati ndiri busy zvangu ndichitenderera paya ndopandakabva ndazoona umwe mukadzi, but rainge ritori benzi zvekare. Hana yangu yakabva yarova. Ndikabva ndatanga kunzwa muviri wangu uchibvunda. Ndikabva ndaziva kuti uyo ainge ari iye. Ndakaramba ndichimutevera mukoma kudzamara ndazoona uko kwaainge achigara. Ndikabva ndazoita mazuva ndichingomucheka. Ndaiswera muswero wese wezuva ndichingomutevera kuzonosvika ndichizonoita bonde naye, but zvainge zvakaoma. Mukadzi iye ainge ari very violent mukoma, handidi kukunyeperai zvekuti kana ipapo ndingadai ndakafa, but ndakazomukurira papawa kuzonosvika ndichizonosika bonde naye. Ndakati ndasika bonde naye ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichizozvipukuta sikarudzi yangu. Handina kugeza mukoma for 2 days kuzonosvika ndichizoenda kuMozambique. Ndakazosvika kuMozambique ndava kunzwa kuti panapa ndiri kunhuhwa, then ndikabva ndadzi ndainge ndazadzikisa mhiko dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.